Right, magara udaro tabu buradari. Seta buradari wewe mugadzira kuya apa. Vauya kuzvichemo takavadzora. Right, tabu buradari. Kati buradari. Kakari. Ane mwana ngabude banzi. Ane mwana ngabude banzi. My good. Chokushiyanisa mudziyo ukasonyorwa naava vanonyora handiti yakashinda semadzimai ai mamuri vadzimai mai toshandisa property yari yaava yakashanda nemurume wavo kuti saka imimi kungotinhira chete zvatinga pababa muchizvibata kasitozokupai list yacho zvinozoya zogovewa nemupurisa wedu ani mazvinzwisisa tanga tishi pane 1 bit verenge zvese kutomadzikane zvese tamadzikane zvese pane 1 bit maplace vangu place makuti vanzi 8 vanzi madish cups mipanga mbudzi 1 3 1 mombe vanoiswa nhambo huku hapana nhambo makumbeze 5 sola hombe masofa TV generator radio room lighter kitchen chairs planter cultivator motor 3 chigayo chigayo sewing machine ukaimutop munhu dzakasara inovabvisa dzavaendesa dzavaenda nadzo kushapi. Alright, katangisirwa kumusoro pamubhedha tanga atimatidai amai matinongobvumira zvinozvaimwe pane zvenyiri amai pane zvenyewo kuti chenyu chii chiripo. Alright, ndinyorere listi undipo ndinyorere listi vozi ndinozobvenya ndinyorere listi kai yako yakabata iyo unyorere yayo inobasai. Alright, nyatida izvo uyagara kusvika uyagara paagutwa mune mutaura zvenyama iyi zvamunoshiya zvinoenderana nezvipi zvamukashanda mese semhuri tangisa pakutanga 1 bit taura imbapa ndozviziva ndiye mukadzi wakwamurira akazouya kumusha makarambana here makarambana mutaurira mambo
ini ndinoziva zvandakatonga anda vanatwa ndevamai kuva murewa ndakaitonga rini chimbomira nyaya ndakaitonga rini ame patova nenguva yakareba 3 times hatisi ndakaitonga rini last year kutanga kugora ndi saka ndakukangana inini ndiri kunyora izvi ndiri kuziva zvandiri kuita manje vakauya ukazokupa gopuro aya hamuna kupiwa gopuro hamuna kuteedzera zvaidiwa nemurume wenyu ini handa kuzungaira tikakuti endai kumurume dzokerai kumurume makadzokera nehanzvadzi yenyu nokufurira iye ndokuti handizi zvinoitika nemumwe munhu makapiwa mari yebhasi makati imi muchakurosa kuita murume wenyu makuzorora mashure but tinofana kuzvisamaraiza nokuti ndozvinopa kuti pakugova zvinapa tisimbaradze zvanhu zvamuchawana musanakidzwa nenguva yemudare kungogovana njere tinotarisa mararamiro yenyu neunhu hwenyu kuti zvinokodzera ndezvipi ndakazodzoka mumashure mati imimi zvamanzizvo gupurei baba vangu aripo tichibva tapiwa tichitika muchibva mati handimapiwa gupuro manzi handichadiwa imimi chikwirai dare hatirambe nokuti toda kutibudise zvinhu mumusha zvinhu zvasara imimi hamuna kuita zvatinga tataura pokutanga kana wakadaro rechitatu rechipiri rechitatu muchizoramba tikatidzokerai kumurume imi ndimakati murume haasi kunditera vatazvaona kuti imi ndimi dambudziko kuda kugara nehanzvadzi yenyu makapiwa mari nababava kuti rwai ruri kupi makateerera kumusha ini handina kuteerera kuti kurwara kubva kwandakaita 19 masimbira makaita munyararai chakamire ndakabva kumusha ndichirwara 2018 kosvika wazouya kudarera wakangouya mudare akura baba ndikudzeka ndinoonoka i unhu wamuri kuita ndikuona mwana wenyu musi akatadza kana kukomenda kunyeperi neshama hauna kukomenda wainyara kukomenda hatiri kupa mhosva ndaamai muri mwana mudiki amai regai tikusunungurei kuva nezvinhu mutange upenyu hutsva handidi kuti mutaure zvakaita ndarakurawo hachahanzwa kuratidza kuti makore averengei handina kupusa kai saka ndikukuona tingokugoerai mai mubhedha baba naamai ava mamune mubhedha wenyu wavo vanotora zvavo mubhedha wavo tora henyu mubhedha vape mubhedha mai tikuzviza mai zvatikuita panapa taumbokuza zvenyu hazvienda amai ahosa hazviende zvinosara handipa maplesi hapana baba chamunosara nacho chimaplesi chemudzimai uyu chinoenda nemudzimai wacho maplesi ekubikira pane chamunoda kutora kwete torai maplesi enyu torai maplesi enyu echitatu madhishi ese amai ava ari kupi ende munotora amai chinonzi mapoto madhishi torai ndezvava musabata kune mbudzi 1 handizozva mai makore mangani engere adze kutuka kwenyu wane ngani 7 mainzwa nani aikupai mashoko dzaifudzwa nani mape mbudzi ibodzi hatidi vanhu vakangwara hapasina mbudzi mbudzi hapasisi amai mukuzura musoro maanengwa musina kumurume ane chokwadi ndiani makachengetesani ndakabva nekurwara ane vana makabva nekurwara nemuvuyo kuti makasichengetesani mombe dzenyu ndakasiya pamusha ipapo zichengetwa nani naivo baba vane vanhu amai mumahunyara munoziva ini handikuti vile muna nenyaya dzama iwe mbudzi kune ngani nei kasi wakwasiya kune ngani maiguru mbudzi kune ngani mawai yedu yaichangamira nouya wavo ndakagara rumwana mabere ese musango mbudzi yedu ndakazopiwa nomwana wavo vatengesa isai mbudzi inga muri kuhina imwana mbedha takupai zvizvo zvaverenga mumusoro zvekuenda kuva munhu musaatyika zvenyu munotanga upenyu nazvo andi waipiri hanzi akazigwa nembudzi nemapere
Changani. Panofanira kutaura. Ivo vakamboenda kogara kumukwari handiti. Vakasina mbudzi, mombe ndofunga mahwai yakaenda zvokuma49 vakauya vakatakura. Asi inini ndabva ndopozvonzwo mbudzi kune ngani izvo? Kune ngani? Iko handisi kuziva asi pandakasara ndakagara inini ivo vasipo zvinhu zvavakauya vakazviona zviviri. Amai ndikunetseka straight. Ndakakupai mukana wokunondedza kuti kune nyangoma musingadi kumwoyo. Ndosati ndikunetseka nyaya. Ndakakupai mukana kuti amai kanyango musingade muri moyo chitanga vasvika kumusha muna February last year makavirikwa futi maimwe madya imwe mari yacho kaini changamire wakapuwa yebhasi usingauyi ayo taura inini hazina kuipa wateva zvakaitika amai havana kuenda kuti aiwa amai musaweste nguva ndikutonga zviripo mune waingani izvozvo mune ngani wine? Mune 5. Ipea maya wine. Handizatongwa nedare. Same wine muzosana ngura makumusha mane vana. Kabe wine mbili. Shamara wazindwa. Kati vape waimbi ndizvo ndataura munozari munhu mutema anoda kuchengeta zvinonetsa vana vake mangwana haatarise kuti vana vake vachararama sei. Ini ndiri kutarisa kuti vana venyu vachararama sei mangwana. Ndizvo zvandiri kuitira chete. Ava ndaamaigura kunotaura zvavanazvo nokuti vana vachaneswa havasi vavo. Mazvingo zvandataura ndiri kuzvitaura pachena kuti ndiri mambo ndiri kuzvitaura kana makatuka ndizvozvo tuwa ndasimbudza panja mukwana andimbe mombe makasiyangani nemombe yangu wane yandakashanda ntombi amaiti pindura sangana nini mombe wakasiyangani iripo munotora mombe nyama mombe pano wandakanzwa achitatu mwedzi dzakatotengeswa amai avo basa ravo ndinokunyora mamirire ekunyora nevakuru teererai amai mamirire ekunyora izvozvi kunyora ndo zvamunopuwa ende makutopuwa yakanaka futi mwana kutaura kuti yenyu akari mukono vebvetwa hadza kuti matoita advantage kamusore mwanangu mombe yakamwati ngaichinjiwe ndangachida iri hadzi ngaichinjiwe saka baba katoichinja itokumba teereraika vape mukana amai ava ndo vavakwira dare saka vape mukana chinja mombe kanyambe iwo dzavo dzavaichinja patanga pauya ri madhonzo sekuziva kwandaita mombe imwe chete yaitwa mombe 2 saka yangu ai vachichinjira vanhu pete kuti inini saka apa handisi kuziva kuti mombe i1 here kana kuti i2 nokuti renge riri imimi mamidangani nechidatu nokuti mombe yanenge iri hombeyo hazviite dai makana nofudza mega nokuti vana vaifudza vari vana vani makazvarwa nani makazvarwa nechimuti amai mimi mungakanganisa vana kugara musha ava ndo amai akwera amai mimi imi amai muri raitere aiwa ndaisiya nokuda miramira taura kutaura ramba kwamira ukazuka andikamutora ndikaita mombe dzakawanda ndikabvisa mombe ndikatombe ndikusenda nazvinangwa ndikabvisa mombe ndikaenda kumuroora abva wabuya maji saka danga rakasara imwe yacho yakasara norako amai avo vanowana bhana 5 wakaroa
ngombe dzaitohwadzisana chitamudamaiuyaana mwana akaita akagota saka pfuma yese yakawandira kuna maiguka ndeyekuti ava mai ava tinozva kuti vakabva panyaya yekuti kumakore akawanda vakagara asi pavakanga vari pamba vasati vaita zvemabhenda uko vakasenza pamwe chenene ndosaka mangodairi mubvunzo yekuti pamombe dzenyu dzotanga tichiya dzotanga tichitaura kana mombe yavo hwane chii chamungambovaitiwo pamombe dzenyu pfungwa dzenyu dzadzitokudii yakasenza naye ngombe yakatenga nokurima nenzuu inayeni inaye saka ngombe iyo yandabvumira kuti aiwa kamano iyoyo ndeyavo hamusi kuvapa iraiti yake kuona mombe yakashanda nenzuku dzavo uyu mudhara hadyare nzungu ini ndinorima panodyarwa nzungu asi handidyare nzungu ati amavenyongafani ndandonosaka teni nzungu atikaima esakaenda ngoja nyaya inoitika manje zvechikadzi kana ukanga warima handiti rechikadzi rinonzi chii taurai zvirimwa zvepamusha zvinozviura rechikadzi saka mombe katengwa nei zungukana dzatengwa nemukadzi kunyange makada kejereni imomo hazvina basa asi nzungu dzine dzichi saka mombe iyayo isimba idikita rakarakaii musarwadziwe nokuti isitotorerutsira imimi musarwadziwe nazvo tiudzei mombe pamombe dzenyu dzamunadzo dzisidzoumai mukadzi womupa mombe imwe chitombiri here chete zvokuti riri saka mukuvamba ngana mwana akazvarwa nemi mwana wangu anoudza zvokuita mukuzvana baba wangu anoudza zvokuita asi vakatomavabhovera ndizvochete wapedza vana ndovenyu munozovapa kumbisa zvitaura tangamagadzira nyaya akura venga kuti ramwe akadabarika ndii makumbezi 5 ari kupi namo aripo uyu muri muwenyu mukutisara mukumba mangani uimimise mune dzvene pamagumbezi panokurorwa kwakaitwa vana vasisi wavo saka pane tu ndichibva ndaenda naye kumusha iwo vachibva vatenga yavo mangani saka patuya ndihandi kuti 1 iwo 1 imi musaune 4 hazina kuitwa mukuru vape magumbezi 4 mukushamisika zvikudza nyemi siyai zvakadai sola hombe babatore vakura masofa akashanda muzvuru amai guru vana vachirumba musha masofa sarai nawo TV nima TV mangani ndio yamanyoresa pamai ndiye kuonekwa nemhuri yedu yes muine amai andikuna ani selfish stereki ndoda munhu anotambira zvimwe ari selfish stereki ari selfish ndinobhoikana naye ndakubvunza mubvunzo risimbi TV muida ndo matsukira pakuita munhu manje zitariso iwo zotarisa zvauri kusiya uona kuti kumashure kunotirera
generator. Ndenda unani. Lola muzungulezo ingayisenga. Mama yanga munani. Aikwa chirenge. Izvo wakazvitenga tate sepamira Mimi madini ya. Maibikirwa nani? Wadiko kwao. Maibikirwa nani? Alright. Maibikirwa nani? Nevezi. Tura ichinari chami. Ndarabonja sitari kuti achandii. For radio. I'm sitting there. You know radio like radio chiri. Adara muzamujegwa. Darwanda utogorishi nemota nziva ba. Tapeza kare. Zvemotikari zvika ndesipo ndakanombota chinzenge chidangota kura ipapoka chinhu wani pane zvimwe zvese zvidai zvasara daiwa ndikosofa nokuti akashanda kwenguva yakareba nekuti zvinhu zvese zvasara amanje mimira amusuza chamuda mamuda mu ayo amai minyara unokuwa mukana na mama dzatu adzini baba Shamani, sofa urojisara rinoenda kunani? Jayo ndizvo wasumudira. Ndamuna nakusumudzira. Sofa uda kuti tiende kunani? Tikugwa mudziyo. Amai ava vakabva 2018. Sofa havasuza condition yavo havasikuziya. Vari kupuwa mafunga nevanhu vari kupi? Vari kumusha. Kasi twa kutonga nyaya sezvairi. Sofa tingari pani. Sorry mambo makuitika. Ndine naenda kakubira amaya. Chigara pasi. Baba. Sekuripesa ndaona kuti amaya vapanga pane sofa zvibaba pane sofa negenerator. Zvinhu zviviri. Ndaona amaya vachipuwa generator. Wakana kuna baba chanyanyosara kuna baba hapana. Ine mazo motoka dzekutaura dzajona futi dzakagara pai pamatombo. Saka kuti amaya kana vati vari sofa. Pakati pesofa negenerator utsaka chaona baba zviviri. Amai munoti kudii? Ndakupai mukana. Kumana nyaya yakuti tongekerere. Sofa rinotowa iro. Tola chokwadi takashanda tiri pesi. Sofa nyara reo. No room divide. Takashanda tiri pamusede pa phone na mwe. Generator ndimabakaita sei? Ndokasi. Asisofa makicheni chairs no room divider takashanda nokulima nawa munohudza mu Saka pane digitara wo. bali kuna ndikwa takashanda nawo Sikatopata na si. Mangani. ndio mahombe maviri madiko maviri. Right. Mairi. Ini nigera baula ti. Ini kama mfundi masupa yaka. Rigagara rifo. Ava ngavatore price yavo pane 2 hours wopuwa rotenga mama ndizvozvo avinengai baba oni makuti vhirikidza kukusiya motatuma so alright taurani ndaona pane vana vamainini vakusara pamusha ko vana ivavo vachasara vachigara pani kana atakudza nekuti havasi kutakura vana vavo vachienda navo pamusoro emakumu zvavaita munhu vazochinja nyaya dzavo dzese vati zogenerator remusara pamba chauda zvinhu zvese ngazvisara ngavandingozotuma sofa chete iwayo tuma sofa vaatambira naitembo ndingatibvunze isusu tingakundwa namai ave vekuita decision isitirisu vauya kwatiri kuvapa decision isusu tavapa generator ndiravo takurai kana makada norodira mvura ndezvenyu kana makada nodikira sadza ndezvani
ngatitaure nyaya yemasofa handeiwe nyaya yemasofa takutopedza tichika panaa takutopedza takudzoka masofa anofanira kusara zvinhu zvandinoona zvinogona kuti zvitakurwa naamai vangu vanofanira kutakura mudziyo yavo yemudzimai nemombe yavo yavakashanda ndo zvinhu zvandinoona zvavaifanira kunge vachitakura mutaure ndikumbira kuna amai vangu amai ava pakatandwa nemhuri yavo yavone yavo ava iri kuchengetwa vachigara pamasofa iyayo saka amai tarisai kuona kuti amai ava vana venyu vavana vari kugara pamasofa iyayo ndopandinoda kumuone shure iri muchauya futi kumba kwaamai ava chigara kama hwenyu saka imi michenjerere musataiseka zvigaba taisai zvepamberi but at the same time hatikuda kuti vana vamai ava vazobhadhariswa naamai ava futi vagununa kuti kuna masofa angu akasara saka beta sofa hombe nediki vatakure zvakutsva kuti vana vaya vari kusara izvo vacheneri vasazoripuswa mangwana masofa anosara nemombe kumusha kwanyu ndokupi naamai pamurewa mumbazi kukurose nemunotengesa mashina central hapana mombe rikubuda amuuziza ene munotengesa mombe yenyu garai madya mari yenyu muende neukama padaidzirei hama yavo hanzvadzi yavo inoadisisa iya yaparadza musha wanhasi iuye muinongedzere mombe dzaitengeseiwo manoo ndataura daidzirei yenyu kaka ndo yenyu inde ndo yedu changamira ipapo inini mandisunungura uyu munin'ina wangu anonetsa zvechokwadi ndakutaurira anomamineti ezvekwasabhuku yakatiza kuramba kuya kumusha ukoko kuramba mhosva dzakapara ari kupi ikatongera masabhuku uyu munin'ina wangu ndo zvaita kuti arambe kuya kupi kumusha aiwa shuku dzenyu chidai mugara pasi nehanza dzenyu ukazotengesa munzu takasiya para mhosva ndakutaurira kuti muzviotangamire mwanangu sainai baba tinemosaina